Hey, oh, beautiful guys, very boring. If but muri vaitire muri oh, she What say, guys? Come on, uje como cha Miss Shemarians, Jeanette Matemai, what say, come on? Yangoti can go by our mundu now. Look at Jishunga, long time. How are you, Loka Jishunga? Itai Chirunga, please say. Guys, mwana thumbnail yangu ile. Thumbnail Duma Primary School. Ilimani Duma Primary. Papa wako shakana sina besi. Mutu Chubule please say. BCM, how are you? Muri boy, guys. How are you? Magumbo, Shisisi, who else? Is I told you that I'm vexed and I'm because I didn't go in by a shangu life. Mamo, Shisisi, Ruba Mara, how are you? Muri boy, Shisisi, Iko, guys. Susan Martin, how are you? Shisisi, Muri boy, Shisisi, Iko. Njobe kuti mangwana ka ma-story time pane ma-story times amwe ndakasiya panzira guys asenge kuisira mutale maishondi story times inoita mangwana tambozama kuona kuti kunenga ede one or two people here kubonzwawo kuti iri sei lockdown kwamuri. How are you coping guys no lockdown hanzi kuadmire akaendepi admire I'm sure ari kubasa kwavo ndinombotaura naye hangu iye and then munombomuona achiuya kuti panapa as well doesn't mean kuti handitaure naye ndotaura naye but kuti I think ari kubasa kumbi akambosangana nesituation yaakambosangana nayo it's all my question yekuti nditaure situation yacho but maybe kana ava ready anogona kutokuudzai ega kuti what exactly happened to him saka anga asingakwanisi kuuya online because of that situation and kubowo zvandakamboyoda kumusha handina kukwanisa kumbozoita follow up but maybe mangwana kana kwaedza ndichazama kuita follow up zvakare kuna kumbi tione Juliet mutema chane zviri ndikuharare right now ndakadzokera kuharare ndakadzokera ationi pesa apa pamwe pacho ndifanana ndisingaoneke pamalive ndandikamboenda kumusha ndakatozvitaura ndofunga nezuro kune vanhu vanga vari palive kuti vanoda kujoina live munobaya bhatani ndikuharare kuglenview ndokwandiri ndikuglenview guys ndo kwandiri kubata shoko ndiri koko ndakambenge ndiri kwagutu ndokwandakambenge ndakaenda asi ndakadzoka munyaradzizaro zviri sei ndakadzoka ndakaenda kwagutu patisa dzedu kudhizokwana nyika just like 2 hours from ndokwandanga ndiri ndakadzoka wiki ndave kukwara
chero uyembondiudzawo chero ndambonzwa kuti lockdown yenyu because ndakakuudzai what I've been doing tokera muna seriously na 75 washi 75 crescent nechekusaidi kweku aiwani 75 crescent kugrade kusaidi kunoenda neku aiwani atasana pa1 275 75 iri papi itai chirungu Winston Philip Madzikanda, how are you? Ru MTD. Jai, uya pano. Jai. Excuse me. Panopira rinhandiseni itei chirungu. Katlego, come here, my sister Juliet. Interesting. Julie, how are you? Julie. Julia usikunzwika. Katlego, yomboti moresa. I missed you. Papora makobe pa3. Ndopauri. Itai chimbopinda mubox mundikumhorese itai chironga. Ndogara ndiri pamashops pa3 sei ndisingambokuoniwe. Ndogara ndiripo pamashops pa3 chotenga chingwa. Eston Maigurira. Hi, Sharma. How you? Hope all is well in Zimbabwe. Did you manage to meet the happy family? No, I did not manage to meet the happy family. Handina kukwanisa kuvaona because pandakasvika vanga vari vapo handisi kuti vakazodzoka here izvizvi because vanga vakavharirwa nekuda kwelockdown saka vanga vasipo but handisi kuziva kuti vakadzoka here. Ndombotaura navo futi happy family ndotaura nayo maybe after lockdown ndokwanisa kuzovaona handisati ndasangana navo handisati ndasangana nehappy family. I'm sure I'll manage to meet them after lockdown. Munyawa handikwanisa kuedha because kauyi kako kakavharika. Hanzidhai ndaifunga kuti uchaseka pamaskisi enyu but thumbs up. Right. Ndiani mwe panoperera makombe pa3. Okay, cool. Vatono Katlego munya chitombobuda udzoke futi. Katlego atsuka. Katlego uri kutsuka isu tikusviba shamwari wona. Muri sei? Ndiri sei? Ndiribo. Ndiribo kuri sei koko? Kuribo. Katlego uri kudyei watsuka. Hapana. Kuri sei kuchikoro? Kuribo. Kuribo here kuchikoro. Uri kuchikoro here kati pakadzokera kumba? Ndiri kuchikoro izvozvi. Ndogara. Watika kuchitata. Hanzi chi? Kwele. No. Hanzi chi? Aiwa. Angaji.
I never mind. Ndishamwari yako anenge friend kuti Katlego. Hello. Hey, Yes. Katlego. Ndiani Hello? mtu wakanaka. No, my friends angu auya ndikuvabatsira something. Unza ndimubatsire chakuti arikuda kubatsirwa Messi. Yes, unonzani uyu akanaka uyu. Yes. Hello. How are you? I'm good. I'm awesome. What's your name? Okay, ndandati munore ma Hansi. Urikuwabhadharira here vari kubatsirwa homework. no handisi no tiri mutime yemaexams saka Kune mazama. saka waya ndikuvabatsira vari kunyora maths musi weWednesday. Iribo the best ngandikubvise umboita zvechikoro. Alright, iribo. Alright, bye bye, thanks. Bye bye. Right. Hansi naWinston. Koshema kutaini ntoenda rini. Ndofunga Winston wangosinga nditeere kubva kudhara. Ndakamuvha kutoti handichakodzokera kutalent. Vangu vachindifolowa kubva kudhara I think vanozviziva kuti I made a decision yekuti handichadi kugara kutalent because of many reasons andakataura kudhara. Vanhu vanozviziva ndakataura kudhara kuti I don't want to stay in talent anymore. Is that your little brother? Yes. Ndiye anoacta ari mwana wangu pandinenge ndichiita maskits ndiri maidhai iye anotongonzi dhai vamwe anonzi Dayton anonzi Diamond dosi rake Diamond Manzvera. Hanzi hei Shema Sharon Diamond Shemarians ndidhai here. Yes, ndidhai. The flow, oh my God, long time. How are you, the flow? Ndemda Shero. Muribo. Zviri se ndoda change yangu. Ndikutadza kuibudisa iri mupeso yakabatwa nemacharges ingori munhu imi ndakarwadziwa. Is it alright? Ndichakutraira something. Inongorimo ndakangobva ndangosiyana nazvo because vanobudisa I think 300 something saka yakazoreflect ya 200 something. Apa ndakapeya seko. Because pane trick yekuti wakapeya as a family ka haibatwe. Handizivini. Listen toda kusendera tongoti 10 years and ndikati pay as a family inongouya kwauri 10 yakangodaro. Handizvizivi. Asiri ingoriko zvayo yakangogara ikoko. Ndakutraira something later on. Hairipo, no problem. Hanzi taureni. Ndikalaza wazikuri sei. Makadi. Zviri sei. Ndipo mazina ako ari pafurande akanaka. Ira achisina ako akabvera. Ndouya. Hai, wakati hani ndatanga irako mani. Hanzi voice iro rinoita. Zvakaoma. Ndiruva mara. Ndiara kuchemera voice. Ruva mara. Ngavasati kwidza itonzi ndegema shanga. Dianzi, Skit, how old is he?
wakadii mwana wangu vamureseta kuti penyu makadiwa hauna kupukuta mafuta pauri zvokataura kuti upenyu otherwise kuri sei nemvura vanzi mvura iri kunaya Sharon munofanira unorima mvura iri kunaya takatobvako kumusha kaisi saka zviri sei pamusha vakambozama-zamawo vakambomira-mira but chibage manje like ivhu racho rinenge ratichemberei tinenge takutsvuka saka unenge wakutenga fertilizer fertilizer nechiichi chimwe ko zvavaidai mumagumbure zvinonzi chii saka unenge wakuta fertilizer nemushonga wakuspreya but kunotoa nemagumbure chaindosa chekuti pane kambogara kustere kwakusina izvo zvatinambudataisa fertilizer hatinambobva tafiise nemagumbure iwayo aiwa kaningirikiri Shero ningirikiri land as makore achienda goes by rinoramba richiluza manutrients suppose ndosaka kana muchiita proper agriculture munoita crop rotation hamuramba muchirima chinhu one pasame place unofanirwa kurotate maybe hatizoziva papa aiwa uchadzoke zvakwana time up naada kuramba achidzoka ngaaimboenda kunogara kukure kana kumboenda kumboita zvimwe aiwa anozojairire anonzi Juliet zviri sei ndeipi chimbomoresawo the floor zviri sei Juliet hello uri sei ndiri bo zvangu zviri sei sei mondo ndiri kuona ida kuti fesi yangu ioneke zvino ndiri kuzvitadza ini hangu ndatonyara kutaura unokuona pakanzi unoenda nekavhidhiyo kakaita kunge kavhidhiyo so ndiri kuzvitadza ndatrayazve ndiri kutadza ini the floor mabaya sei kwemi kuti pabude pane vhidhiyo ini yangu iningirikirika ndiri pakombiyuta saka pane camera saka paunoenter papa handinokutaridza mic necamera kuti zviri on saka hatina kupresa pecamera kuti ibude I think hauna kupresa pakanzi pecamera pane kanhu kanoita kasaini ari pafoni here kati ari pachii pafoni I don't know kuti pafoni inoburitsa same screen here because panapa kana pari papc pazasi pescreen pako panofanirwa pakanzi mute stop camera camera and mic share screen so ukazopresa pakanzi ko I think yako inofanirwa iti show camera because yangu kuti stop because already it's connected. I've never done it through phone, so I won't know kuti panenge pakamera se, but you should have those options. Pangu pane pakanzi mic cam ne pakanzi cam mic. Yeah, cam pakanzi cam page 2. That's the one you turn off ingirikiri yao. Yeah, I think we're trainer, but I think probably Victoria time. Pangu dark. Yes, Sharon, hello, my Shemarians. Flo, Juliet, how are you? I think yaita, but I'm not saying very dark. Yeah, yadzokera. But yange yaita, but yange chipida pari dark. Saka zoti akuradza pari dark here kana kuti chichiitika. Anze kudzingira mwana ari kuzviziva zvaadzingirwa dai. But indangopinda mapindiro emazuva ese. Kana wakambopinda before inongosvika chicontinue nema settings wanga wakaita. Ini ndakambopinda but yaito pamenoti why. Hanzi kana uri pakangaba pakanzi cam. Chimboita exit udzo. Ko lokadia
kolokadi aripo shwani munhu ndikanomumutse ndomumhoresa mubhokisi ndimhoresa. Makamumutsa kupi? Ndindamutsa kuti auye palive anga atora munhu. Shame. Mangwana kuenda kubasa ka? The flow muri kuigona sei lockdown? Kunoku zvakatinya Shero. Kunoku hakuzoita hakuzovaitsanangura zvazvikunzi. Nganyepe. Local unokwanisa kutofamba zvako. I've gone outside Glasgow almost about 1.5 hours away, but within Scotland. But kana ukwenda, let's say maybe uchienda ku England, maybe you might get stopped because kuno kuchinoitika ndechekuti andi, let's say kana uchidriver mota yako painenge yakaregister like yangu kuno kuchinoitika pane system yekuti mangonjo akangotypa number registration yemota yako number plate inobva yaburidza muridzi wayo zvese kuti unogara kupi. So lese wakakrosa kuengland akangotypa vokuona kuti address yako ndeye kuScotland, uri kutsvage kunoku maybe vanokwanisa kukumisa. Saka ndozvinoita kuti vanhu vasafambe also. But vanobvunza ndiwo register mota yako kuti azotogara kuScotland, uri kutsvage kunoku vanokwanisa kukumisa. But kukumisa kwacho zvodependa, maybe unenge waita something chokuti vangokumisa. Not kuti vanongokumisa for no reason. Saka ndozvinoita kuti vanhu vasafambe too much. If it wasn't that, vanhu vaifamba. Hakuna vari kumbozama zama. Juliet ari kutadza videos kana. Ndikutadza ina. Kuita black pozoita ka picture kasi. Ari kushandisa phone ipi? What type of a phone? Yeah, way P10. No, I'm not used to it. Unfortunately, the iPhone. But anyway, Juliet uri kupi wewe? Ndiri Cape Town. Kuri sei kukapa? Kukapa kuri ball, ku lockdown yakubowa iyi. Musi kuenda futi kubasa here? Tiri kuenda zveapo neapo, noti zveeveryday zvataimboita. Skona Corona norero kupedzai. Zvakutobowa skana. No, I understand it's obvious back home people, it's mostly hand to mouth. Saka zvipari tricky, but ikakurowa sometimes your chances of surviving are very slim, so sometimes it's not worth it. Hauna kuya kuZimbabwe kuholiday muna December? Ndakauya musi wa5 December ndakadzoka kuno kumusi wa4 January. Wakagara zvewe? Ndakagara. Jesus. Ukauyera zvatu. Asongoya kuzorima kani? Ndanga nenguva ndisina kuya kuzoona vana, saka ndakatoti rega ndimbonopedza time. Ndaifana nge ndakadzoka kuno musi wa15, saka takanzoti bhodha riri kuvharwa musi wa3. Takati rega tiite zvinhu zvekumhanya-mhanya, but bhodha rakazoti nonokei kuvharwa. Tatokrosa hedu. Makazoona. I hope hamuna kutatanurana nacho ichi. Chii? Icho chiripo mazuva ano chiCarolina ichi. Aiwa, takachengetwa naMwari, takachengetwa. Winston Philip zviri sei? Winnie? Winston Philip. Shema ndepi? Uripo? Shema. Ndikukunzwa. Wamute. Yaita. Yesi ndepi? Ndiripo, uri sei iwewe? Ndiripo. Ko zviri papi magetsi abva aenda, kwanga kuchimboita chimupandi. Mudzimu wako haikufarire. Uripi iwewe? Akati wakuenda kuna Shema bvati magetsi kwaya. Harumo kanogeza iwe. Uripi? Asi foni yacheturwa nemheni kai? Winston, Julie wadona.
Winston. Kuda kuramba. Dada uzwa kuti uripi. Kofana kunge kuri kuno chete. Kokuderi. Alisi. Ndiri kuzaka. Kwa hiyo wakauya kuno kumasvingo. Kuzaka kunekera. Nemi. Asi mashura. Kuzaka kuti munhu unotoona Shema TV. Jesus. Iwe Winston iwe. Nemi. The flow internet zvaine jealous. Ameno yandamudza kuti ana asekuru shuwa unoti wada kuenda on air yobva yava magetsi obva aenda. Nai Winston vedu we. Winston iwe. Chatohwipi. Chatombowawo kuti kuzaka kuri sei. Apa nditokuzivi kuzaka ka. Zvinoitika. Otherwise continue takamirira Winston. Winston ikangoita yako unongotaura tokuwa. Panopera zvecorona izvi chero ndiwe unofanirwa kufamba Zimbabwe uchitaridza maplaces. Don't worry, zvese zviri mupipeline, but the thing now is ndiri kuzedza kuti ndikazviita right now ka ndakuta go against my rules. Ndosati kana pari zvinopera zvese zvakarorina. Yes, everything is in the pipeline, but ndoda kuteedzera mutemo. Aiwa, besides mutemo, izvazvitombo ine mutemo, it's about your health, ndochinchokutanga, otherwise unongopera nevamwe vanhu vari kungoita ignorant about. Tinenge tinoregerei tikana akangonzi yapera hai ngandibozopamba ndokadzoka rini. Anzi neJuliet mwana wako here uyu. No Julie, handiti pane tumaskits pandinoita tuyotuyo ukaona pane tukandeka tumaskits twandinomboita nekamwana kandinechiti diaries what lockdown diaries what mother and son kakumo and son. Diamond anozi Diamond kabrother kangu ndo last born yembamedu. Ini nangu mwari asati andiblessa nemwana but kaike kabrother kangu. Ndofunga vanatofunga mwana wangu. Kabrother kangu. Ungaudza kuti munhu wako kuti zvipera. Zvinozoitire kuklema nemwana. Koming wako hazvina kuibasha. Asi mwana wemunhu wokuti ungavhuluke. Kabrother kangu ndoka last born kanonzi Diamond, but the thing is kana ndiri kunoka pese kwandine ndichienda kana even kumashops kana kuti ndofamba naye manje. Kanonzi kahandbag kangu ndaitosekwa nababa chinzi hasari kahandbag nditombomusiye wana manje. I feel like ameno ndichangopoka love keke kuti ndiripo around. Asi pazvinofira ndiri kuuya kuGlasgow ndokwamuri here naimi kira Buddy the Flow. Glasgow right. Uyu here uyu kabhegi kangu aka ndinotongoziva kuti even ndikada kuita zvinhu zvandoona kuti ndogona kunyara kufamba ndega ndinongomuti handi anenge ari pasaidhi ndisanyari unogona ndiye anotoziva masecrets ako ndikatenga maswits anodurura. Ndo zvandakumusiyira kumwe manje ndomusiya because anodurura ndomuziva anodurura zvese but kana ndichiita zvinhu zvakaita sokutsvaira panze pegedhi kuma5 kana kuma3 panomboita tumadzinamatu ndinongomudeedza ndoti ndichitsvaira apa wofamba uri pasaidhi ndetinyara. Naiwe Shero unogonyara zvinhu zvawakura uchiita. Aiwa imi makamboona munhu anoita duty na3 PM here hazvimeke sense. Sometimes you don't have to explain kuna anyone. Kuna kugeta memwana munhu wese anoziva kuti duty either unoita zoravira kana because ukucontrolwa nesociety iwe ungoita zviri different angoti uyu anopenga but unenge watopenga. Winston wauya mire the flow Winston inzwa yes handina magetsi saka ndavhura imwe foni yangu kuti ndione vanhu chete.
vanhu vari kutokona but uri kubuda hafu manje handizivisei. Idaiwo pusha foni mbichana. Pusha foni mbichana futi. Naiwe Winston unogofriza sei? Komana naimi. Foni yawo zvaine jealous zvei. Tatotombobuda kuti asiri paroi. Winston zvikuramba. Winston buda udzoke futi. Unogozoramba sei zvenaiwini? You think you network? Network inombonetsa futi ikokoko. Ini ndaitodaiwo dzimwe nguva ndichakuda zvenetwork. Chaiinda ndaitoindiswa kugara kuti pedo nekugwidza repanyika ino. Ndobva taitowana network yekuita zveindaneti. Kwa Sharon wakubva neimwe Google Thailand. Ndio wakubva neimwe wakaiswa mhomho. Internet. Booster ratori kure. Booster vamwe vati riri manyika. Vamwe vati riri kufashu. Waona manje rekufona rinofoneka but riri kuzoita zvinhu zvepaikira hakuzoitika. Zodadewo patakati neimba kana muduma maiti kana mhara ndaidzoka here ndaidzoka kuzoitei. Anhu anenge ari kudanga vedu nhai. Winston dzoka. Winston ikandise nhamba dzangu apa unondibata paseri apa chamwari. Uzomboti apa zvokufona iri WhatsApp. 07878. Ndichazivi nhamba yacho nemusoro. 722. I think ndiyo. Iyi ndeye business guy. Itora nhamba dzangu idzi. Dai foni yako iripi? Aite zvekufona paikira. Mira ndiekere ufone pafoni kana une WhatsApp ko. Dai uye nefoni yako kunoda kuishandisa. Ugoita kuekera sei zviwi? Winston mira uyu ndipuwe foni washi. Washi wacho unekera une foni wacho wata zvako. Winston. Mira ndite mute ndinyasodanzira munhu ari pasi. Shema. Ndipo zvifoni yadai. Ndikukunzwa, ini ndikukunzwa. Can you hear? Ndikuhwa ndandati zvori unofona apa kana kunikina kuti now. Uri kuitira jealous. Iri kuita jealous. Ndatimupe nhamba yekufona apa. Mina ndikupe nhamba yekufona, mina ndikudonedze ufone panhamba iyi. Fona apa. Winston nhamba ningiri kuitira jealous. Ipapikekera. Ndaiona. Yadona futi. Ganibozama kumpa foni afoni apa. All right. 07155. Unofona pafoni 75693. Right. Dzose dzinongoshanda but apa paizvozvizvi unoshandisa iyi ndo inoita imwe yacho yekutanga yandaisa apa iri kuekera ndo foni yandiri kushandisa. Dzima radio please. Right. Ngatione kuti anokwanisa kufona here ndipe neuyu panapa. Iri patebhu apo. Saka kwenyu kwakoma oraiti mune uyu makamera akati wandei futi kaimi. Izvo zvacho hazvitombori kuti makamera inyaya yengoti like zvandataura kuti kana uchidrive
ndo zvinhu zvinokwanisa kumisa izvozvo kana but that is kana waitsa something chekuti maybe wangokumisa and I think netime dzaunenge uchifamba ukafamba masikati kune flow yetraffic iripo the chances but wazofambawo manheru zvimwe zvazvo unenge uri one unokwanisa kungonzi uri kuendepi kwemufestival usiku wadai unomiswa yebana but yeah, the chances of uzomiswa manheru they are very high. Because by the time anosvika pauri vachikumisira vanenge vatoziva kuti muridzi wemota ndiani. Kukefu yakamira sei? Hatina hedu kefu as such. But mashops asiri manani essential ese akavhara like mashops ehembe but hadoro riti nemafamasi mafamasi tingangoti masupermarkets general stores but kwese doro reririko the only thing zvakavhara ndaya kuti maclub mapub majimu machichi mafuti panongosangana vanhu vakawanda zvese zvakavhara saka I think pana mumashopping mo I think akatoaffectwa nezvozvo yekuti amashops anenge akavhara. But imimi kwenzi vanhu vari kubva kunoka vachatendegwi kuuya ikoko. Ndingakunyepera but kuti vanhu I think vanhu vari kuuya but I would know kuti zvakamira sepo zvimwe handitomboni TV ka ndikakucharidza handitopera one TV iri off handitombobati TV ndikagara opposite TV iri kumashure kwako machiko dai nenge achidzima chiko zvimadhoridhori izvi zvinonzi chii? Iyo chidingirikiri chipainting chicanvas iti makatenge ikoko haya ndachitenga kunokuya iko zviriko futi vanodhirowa ikokoko vanodhirowa unotoona kana zvimuvezwa zvazva kana chijirafu kana chizviriko vanenge vachitotengesa zvindabva ndafunga zvimwesowo zvaiva nezohwani zvakadaiwo uchifamba zvaidzi zviriko izvo ichocho ndandakachimaka chaindityisa because chaiva neziso rinenge rakangobuda rakadai chiri one side ka rakangoti dhege kudai ziruro I never liked that thing. Sharon, the funny thing what isusu zvinhu zvatinovenga varungu vanenge vachitozvona seart changa chakashata anoona sepainting varungu vamwe vanenge vachitotwa nziri with something zvazvo handi like chipicasso chacho handi zvimapainting zvakangofana neizvozvo saka kungosiyana kwewhat you call art. Ati yacho handitozive kudanzi hazvisima ndiri hangu ini zveati dzacho handi mbuya nehanda yaitove ati yambuya nehanda yakanetsa yaitove ati kaiya tione apa miratione ndachida kutaura kuti uyo azosenda uyere ndikutotira munhu uyekera uyu tinomuuyekera kao ndinombomumonita foni ndichimbodzima data saka ndiri kutonoita kuti ndatoita kutoti aone mameseji eshamwari choone mameseji ako aunyani shero kuisa mwana palockdown padata auna mugrade 7 ka ika ndo unofanira kuziva intaneti kuti kana wambokuona vanenge vakunogugula taura mumagrupu atove mugrupu remaclassmates ake okay haiswe password aiwa password akazviramba musi password iri pa2 password haina kuipa password zvainoreva zvakafanira kuti murume nemukadzi vanonetsana kuti say phone nepassword phone inofanirwa nepassword because okay a good example iwe panga uri kuthailand handi wanga une app yebhenki rako saka phone of course mwana hake tingota but taura kuti password inodiwa kuti chifoni ikarasika
kana pane zvimwe zviri personal ikoko munhu akwanisi kuzviona saka password inodiwa but in terms of the flow Wilson wadzoka wenetwork Winnie Wilson tikutorwa zviya zvinenge zvichitira usiku zviya Shema kuri sei network yangu yakadhakwa taurawo kane vanhu veEconet vagadzirise network kunoka hazvisi kushanda izvi uripi iwewe uri papi chaipo yes wakata futi zvere naimwari naiwini uri papi chaipo wini kujerera ngavagadzirewo kanetwork iwe ndakatengawo mabhandho angu akungoexpire iwe pajerera growth point Shema naiwe zvakutotanga futi. Oh my god. Yes, I can hear you. Kuri seko kujerera. Oh, this is damn. This is so bad. It's so bad. I don't know what to do. I don't know what to do right now. Ita zvekufona panhamba iyi. Kujerera bulato. Imbozama kuita WhatsApp call panhamba iyo. Washiwa here? Ndiri kuda izvozvi. Rega ndichi. Ipi yacho net 1 kana bad? Akaoma zvikwadi. Kunze neikatsane zvisei hanzi nikungova nafoni yablo. Alright, the flow tsanangura mama chiti chii password. Password inodiwa kuti but kwauri in terms of him anofanirwa nepassword but anofanirwa uchiziya. That's my point. Kuti chora ikarasika phone hakuna munhu anoiwanawo mahara because kana sina password ikarasika next person anokwanisa kuishandisa but kana so password haibude manje munomu haibude haibude hayo panze kana atozobuda naye anenge achiita zveutsotsi but haibudi but stivari kuita musikanzwa kainobuda unoziva iwe wanga neto yako uri mwana mudikonzi aendi kuchikoro inenge aine mubhegi manje zvinombonetsa here kuno kugete kwatiri kangobuda toziva musi watakazviziva yakangotorwa nebrother yacho alright akapinda papunishment for 1 week. Alright. Naitara yemakapo yakuti makapo for it doesn't matter password inofanirwa iripo because mune personal things in case zvinhu phone ikarasika ndya munhu anokwanisa kuva neaccess those things saka password besides kuti kwanza ari kuvandisa zvinhu inofanirwa iripo once bad or net 1 inet 1 071 dai net 1 handiti net 1 but ndo yatiri kushandisa iri panapa yatiri kushandisa palive saka iyi net 1 iyi ukatofona apa ndichatokwanisa kutoita live kaizvano musadera hanzi kungoti usiku dai ari masikati akura kuti unozarewe tatendewo zvandotoreva shuwa isi kwedu ukanga isingabati ndangambotokura rimwe ruwara imwe zvasingazoita hangu kuti ndidocument maybe but ndichazodzokorodza futi kana ndichazodocumenta tichazokuradza kuti because vamwana havazviwisisi kana nditihanza kuna network mugomo iroro manga makazara vanhu vemunharaunda iyoyo vakagara mumwe ari pachirwarapo pachidekera pake vamwe vari pakonapo vamwe vari pazasi pemuti iniwo ndichiri kwira gomo iroro nemunhu anga nechisenda chake pagomo ipapo munhu achitaura pafoni saka takarorawo nemugomo muzimbabwe toti havachanamati ango macellular conversation kana ipapo pakaipa vedu vaingova mandirwa here magrosari makazoti makatumira nechi inongoba kwambo chikomo chete ende inenge yakatozara vanenge vachitaimira ivo vanoti booster rekufashukira vanotaimira
Ndinenge ndakatangana as long as ingabatire mudanga remombe mune ndoyo. Zvitomboite because matanga emombe ari muzasi kudai normally matanga emombe anenge ari muzasi. Vano network inoedza kuenda kumusoro kuita meke. Ini ndakamboendawo ni mumunda kundovata mumabarwe chaimo nitsvaka network. Don't worry, Shero, takabva neko takakurira Zimbabwe. Yeah, network toiziya. Ndakaenda PCG ndikati ndoda kushandisa foni yacho ndikupa. PCJ, how are you? Hi, zviri sei Shema? Kuri sei koko? Ndiri bosha. Ndafara kukuona. It's been a long time, eh? Zvinofadza, muri sei? Ndiri bosha. Muri kusikisa dzipi mazuva ano? Takangolakisa tingori mudheni takavharirwa kuno kune lockdown as well. Muri kuSouth handiti? Muri kupi zviya? KuMalaysia. Takabvunzwa nemunhu wekuMalaysia reni. Takambotaura tese, but I've never entered a live one. Ndaingosenda ma-movies kwauri. Right. Otherwise kuri sei kuMalaysia? Uri mustudent here kana uri kubasa? Ndiri kubasa. Kuri sei kubasa? Kuri ndakapedza chikoro but ndakubasa manje. Waistudy ikoko kuMalaysia? Yeah. Usaka apa uri kumbodzivhuna choko nemamaiti mako here kana kuti imwe uri different? Sorry, andakunzwa. Ndikutoti uri kuvhuna choko here kana kuti mamaiti mako mastudents kana kuti uri kuita rimwe riri different? Ndiri kuita pharmacy. Ndaita pharmacy. Saka iwo hatitombotaura nezvako iwo uri kugara ikoko unodzoka kuno vachiti unodzokerei? Wakatopinda ndodzoka ndasuwa kumba sha. But kana uri wakaona basa repharmacist ikoko ungadzokerei kupharmacistiology? Aiwa ndichambouya zvangu kumba. Kana wazouya unozotiudza. Definitely. Ndandobva uchatobvunza kuti combination iri kushanda for masymptoms ecorona ndeipi iwe kupharmacy havangatipewo clue. Tipewo zviri kushandiswa ikoko tise zvakamira sei. Sha. Kune mishongawo imwewo there's like iriko mumwe mishonga iriko zvayo. Ndo yatinoda kuziva. Iri pama-trials but haisati yanyatsoreleaswa kuvanhu and all. Yeah, I think every nation is just doing that. Kuri kunakidza here kuMalaysia? Yeah, it's okay, but my shutdown kuno 8 o'clock most every shops, my restaurants and everything vanenge vatovhara. For social life, how far? Sandinyebere, please. Social life is kuMalaysia. Social life mawani kandosototaura kuti apo hakuna kufara sha. Was even like my travel restrictions atori mawani like kuti people are not allowed to travel 10 k's beyond kwaunogara. You have to get what's it called? You have to get a letter, clearance. Yeah, saka pakato. Uri muCTP, uri muya munonzi chii mucapital city umu kana kuti uri kunze? Kukeyo. Ndichazivi ni kwatinodzikira ndege kuya uchida kuvinga embassy yeZimbabwe kunonzi kuchii? Ndiri kuKuala Lumpur but embassy iri kuAmpang. Kwakatosiyana. But it's not so far. It's another town, but iri closer to KL. Close kuAmpang. Ndakakuteerera pawaitaura nyaya yako pawakauya kuMalaysia uchitaura nyaya idzi.
Zemari kuti mari yakangisa budget yako and all uchiti eish nandiri pama-1 and all and neshamwari yako yakazokubatsira and all but shame shamwari yangu iye yenge iri mukomana wangu mazuva iwayo ndoende ireyo. Okay. Saka zvakazoita sei manje nabaunini vakaenda wakavaendesa here kana kuti vakangoendawo yega zvavo? Shero wakapa munhu red card. handina ini guys, it's a long story. Mashero wakapa munhu red card. Okay. Saka kwane vambere wandiswa ofu kusvika May. muri pa-lockdown wokuti kuti zvinyasoita 1 year saka ndiripa ofu kusvika May. aiwa ndakutumira valentine present handichatumiri in my life valentine ndingazoti ndakazoireceive hayo. That will be the first Valentine's in my life. Shero, on another note, Shero, come admire how far. It's been a while, eh? Havasi kumbobatika ndaichitofunga kuti pamwe tichatovaonawo palive panhasi. akambokomenda the floor hamuna kumuona here admire akambokomenda think before ndaenda because apa pandasikaita malive ndandisipo before ndaenda kumusha akambokomenda think twice. Before wadzokera kuzimu? No, kunditori kunoku kwaRarare 2 weeks ago akatombokomenda admire pauya. Okay. Ko ana Shero from Spain, is it? Ariko aimbouya futi before lockdown ipapo aiuya but basa rake manje anenge aiti time ndo imwe futi because anenge akawana kumwe kunyowani. Okay, and then and sister Edith, Sister Eunice, yes. Variko sister Eunice vanenge vachitoonawo vari kumusoroko. Mira 1 second PCJ iwo une network mira timbobata uyo ari mugomo. Wakapfeka juzi iwe usadonhe PCJ. Waiona pairi mwana uyu unonamatira network iite vedwe taura iti unoziva kuti iti gagaga ndokuzvoni network yakadonha. Hauna kuna namba? Ndiri kuti ndiodzirova masi namba ndaona pane bhadhi nenetwork ndoshandisa ipi? Iyi ndo yauri kushandisa, iyi ndo ndoshandisa ipi? Ndadzoka ndoita pwere panetwork ndoshandisa namba ipi Shero? 0715575 ndo yauri kufanira kushandisa. Alright, rega nditore pekunyora pakada. Pakada 75693 ndava nayo. 071557569 pakada pekunyora. Alright, otherwise kuri sei iko zvinoyamboita 1 isu kunoti iko zvinoyakuita ndiri kuti kunotatambura nengoro yavhainosi. Ngoro yavhainosi kuno haina kumira zvakanaka, zvinhu hazvina kumitimirira mushe Shero. Ngoro yavhainosi yatitambudza. Alright, vhainosi ndiani? Coronavirus kainonzi ngoro yavhainosi nechemberedze kuno.
Oh, ndozvaanoita. ukanzwa vanokuti ngoro yavhainosi yatitambudza kandi munoti covid-9 handi kana kuti handi munoti covid-9 handi munoti covid-19 is a pandemic zvakazodii zvikadii vamwe mai nezuro vachipiwa chibage kusocial welfare hanzi zvewadi 19 izvi zvatitambudza because wadi 19 isu hatichatoigoni yakutonetsa yangodai yadzosa marockdown wadi 19 ndinambokuuya uku aiwa utidane iwe utidane next time ndimbouya ikoko ndimboita timainterview twangu ikoko wenezondinexazve iwe you have to come here. We organize kune some ladies are kuita good things in the community, like vane organization yavo. It's a local organization known as Pink Panthers. Vakatombobatsirane. Since davane number yako, let me save you now. Vakabatsirane maface. maybe pamashemarians ukandiudza ndikahwa kuti inoita sei then ndokuti iwe chinda pane intaneti wonyatsa kutitsanangurira futi ndambohwa kuseri ndikanzwa kuti chinondiitira then totaura nemashemarians what can we do community chidero handiti ndosaka ndanga chida kutaura newe palive kachida kuti titaure because iwe I know you have got a good hand and you can go far. Thank you. Mama zviona pamweya here mugomo muri kubudisa mweya waMwari ndikuzviona. Iwe ndiri mumba mangu, you can see my headboard. This ndiritori mumba inu sadaro. Wow. Kumadhamu vari papi uri kunjengesa ndambofunga kuti uri mumota kenyu. Ndiri mumba ini, ndiri mumba Shero. Pamacho makanakisa. I'm single and totally searching. So vakazara pano vakazarisa vangarova mazivano zvavo vanhu vachona vanga varova vachauya zvavo don't worry. Pavanouya tinenge tiripo teke chingokubata. Vana uyu vakaendepiko pane tumwe tumabhebhi tukaingoti tukadai toti single or not single but mazuva ano ndandarova pamalive vachakubata zvavo don't worry. Kuguruva serious vanhu vanoramba zve. Aiwa hatisi pakutsvaga zvedu, hatisi pakutsvaga. Handoziva mujerera mune makazara umu asi handikuzivi kujerera ini ndakadarika neparoi saka ukabva paroi paya kuzoenda kujerera mahours mangani igozhere. Hello. Kwanzwa ndikukuti 42 kilometers kuya kujerera ka Jerera iri kupi nai guys, ndada kuziva. Kuzaka. Kudhurira mumaraini kwako handizi. Excuse me, yes, ndokudivira kwedu ikoko. Ndifuna ndi mune chinhu chikuti tsviki. Sorry, ndachicleaner something. Ndandototi ko chichi kuitika munonda kuda kuti ndikukunzwa Shemu. Ko vamwe vaindepi? Aiwa, Winston akusi kwako ndi the floor vari kucleaner something kwavari kuchikuti tsviki. Indambenge ndamuta. That's ndapedza kuvhunza ka. Kogogo UK vari sei? Ndawasiwa. Varigo. Na Mira PCJ mira Winston network yako ichiri right here. Wafuriza futhi. Na Gogo South Africa. Gogo South Africa. Very bo. I miss those guys. My kids are the combination here. So one to go smile, to go UK smile, yao. Hey, this part. Na Gogo South Africa. My advice zao.
Variko. Now, what's his name? That Dread. I'm telling Dread. Angu essay as well. Kumbi ndichabata zvangu ndichaita follow up. Kumbi ane issue dzakasangana nadzo saka ndisati ndakwanisa kuita follow up. Na Doc. Oh yes, Doc ndovaona macomments. Doc vanofarira tumaskisi twadhaineni so Yeah, tumaskisi mazonoti hatisipo kamaybe chaona kuti mangwana tichakwanisa kuitei. Mama nokumukohwa here kana kuti kumusakurira. Aiwa, it was like a family issue yanga yaitoda emergency attention saka ndoenda tafambira. Okay. Mafamba bozve. Takafamba zvakanaka. Ndingacomplain, takafamba zvakanaka. But you uri kuekera kumalaysia wakaenda kunoita bachelors kokona kuti ukasindoita masters? Ndakauya ndikuita bachelors. Ubva wapedza po uri muzimbabweni saka unokwanisa kuwana basa rakaita seiro ikoko? No, it was by chance. Unoziva kubata kwaMwari zvakunoita. But it's temporal. That's why I was saying that I could be coming back to them maybe very soon as soon as I get the job. Yeah. Kokuzimu unenge uchigara kupi? Kuzimu ndogara kwaKeja. Nange maplace hadinazi. Unoziva paflyover, Seke flyover. Seke Chitungwiza senga uri kuenda kuairport? Sekukwenda kuchitungwiza exactly. Wakananga kuCoca-Cola. Alright, Granite side anditi like uchibva paflyover pepe flyover ndinenge iri Julius Nyerere. Zvakoma street handimazivi. Alright. Uchibva kumain post office andopaza main post office townhouse to the other side pamarobots pepe. Road inokwidza kuenda nekupaki inosvika kupaki inosvika kunasa. Kunasa Harare Gardens here? Harare, that road iyoyo handito inoconnecta inodzika road iyoyo uchibva paHarare Gardens uchidzika woti Karigambombe wobva wati post office wocrossa robot wodzika woti paTM pamachips bye. Wodzika nayo road wosvika pamarobots epana Kenneth Kaunda panoperera town. Unenge wabata flyover inoenda kuchitungwiza iye. Woramba uri straight neroad iyoyo. Tinotombofamba netsoka, taitombofamba netsoka kupinda mutauni. Saka uchibva kutauni dzimba dzinenge dziri kuleft side, kuright side ndokugranite side. Saka wasvika kunini? Saka wasvika kuCoca-Cola. Winston uri kumbodonha ka? Shamwari pakaipa ndiri kuzama. I'm trying my level best to stay, but hey, econet yakaipirwa. Zvichaita, but kana uri mugrowth point network inofanira kunge ichibata keyo. Mutori nebooster but hazvishandi izvo zvinenge zvenhema. Zvikuita zvenhema sei? But kuduma unokuziva here iwe? Ko ini kumusha kwangu kubhikita kaini inini baba vangu vanobva kwaRwambiwa. Handizopazisa hangu exactly panabhuya ndipapi. But ndoziva panyika, chiro chiziva panyika muduma kulocation nokuziva. Ndokuziva unogara papi padhuze nekuFM here kana kuti paChiefs Hall unogara papi? Aiwa ina hatina dimba muekera ndaichongobvunza ndoma ndai wakuti svodedza vati uda kuti exposa kuti hatina maprofit kuendera
maekera muya ati ndongoziva kuti ndakangoenda ndichingoinoti hoto ndichingodarikawo namo takungotarirawo zvakaita nekutsvaka indaneti asi unoona kugwidza riya uri manyika chaimo chaimo kugwidza rinokurere kumusoro kudust road kwatiko kuti ndoriziva kokwatungu ndokuziva kwese ikoko kokwamaboke kwana chief maboke ndokuzivazve kune hama dzangu futi kokwazinata mazita mamwe handizozivi but kwamaboke ndokuziva padungu unopaziva nepachikoro padungu unopaziva Sayo iwo kuglenview unogara padhuze nepa unoburikira pakona pa opposite budiriro 3 budiriro 3 or budiriro 1 I think I don't know pane upstairs imba upstairs apo akusiriko kwatinodzika inotenha kudai yakudzika kuenda unotena left like imba yacho uri padhuze neipapo pamashops yayo ndokutoti pafamba kutopaenda imberi upstairs yakuti andoiziva kuti panenge pari padhuze nekurodhika pane chiupstairs chingoripo singauzi kuti zvaita kufamba sei mukoto kind of like hapana connection yerot pane mukoto handiti ndipo chaipo panofambika network saka ndokuarea kwenyere ikoko ipapo panofambika neshoka asi sisi tiri kuita sei unoti ukasvika pa10 okuya unozodzika pamashops acho epa3 apa papa ndo patinodzikira isusu ndo mashops edu okay mashops epa3 avo vanenge vari mubudiriro 1 kavo pane imba budiriro 1 not 3 handiti but tinenge takangotarirana kudai ndo Glenview 3 yedu okwainotangira okay ichizonoperera kuna ndiye patrend here inoperera kuna patrend I think ndiyo patrend inoperera kuGlenview 4 unopaziva sei Glenview soko area here kana kuti chikoro area kuzasi uko neiwe kure uko kutori kure pekuti like pamunotenera paipai just after pamunotenera ukaramba vari muna Willowboy imomo kuright side pane park pane inenge like an open space inenge park kind of mapaka akawandisa manje hako iko zvino iwe akasiya ari kwatori mashoma ini ndakatoshamisika ukangodero patone paki mapaki azara kunozika tomboiti okay interesting unokuziva sei asi ukamboita ekera munhu kunoku aiwa handina zvangu ndine hama kunana Glenview 4 nebudiriro 1 ndine sekuru vangu vanogara kuGlenview 1 uvose kuGlenview 1 kabudiriro 1 kuGlenview 1 vanodzika like kumberi wana ndichitaura kunobata patrenda like uchibva uri muna Willowville topfuurira 10 of yenyu uramba uchidzika kwainonoperera Willowville okay hati inobva inobata patrenda road inoconnecta Glenview and budiriro ndiyo ka saka taishandisa ruti iyoyo todzika nayo tonotena left muna patrenda tichienda kuGlenview 1 unokuziva ndinogara Glenview 3 tatina chinyori ndogara Glenview 3 the floor matizika
Winston hanzi Shemarians my network is better but atozombokunzwa yazombokunzira tsitsi. Cause the floor. ndikuteerera munhu akambodhiraivha kombi akambodhiraivha kombi Auziva kwese. Aiwa unoziva kwese. anoziva every corner. The floor uri kupi? The floor. ndiri paglasgow zvangu panapa. Okay, but museum unongotigara kupi? Maybe ndoona kunge ndichikuziva futi. Kuarea kwaunogara kwete iwewe wacho. Redcliffe. Redcliffe, kwekwe. Kwekwe, kwekwe no. Kwekwe ndinganyepe handizive zvangu ndinongoziva tichienda kubulawayo chete. Uchingopfuura. Chingopfuura chete ya. Vachispoka vada kuzimbabwe naishero ina vanhu vadzima vachiemphasize pana d hanzi covid. Yataurwa naWinston hanzi chii? Hanzi ngoro yani. Taziva tati nguru yende kangano. But I will remember, definitely I will remember after the life. Hanzi okay ni kwedu kuGlenview 115 cases. Saka Sharon ndikauya ndiri ndokuona. Unosangana nepamashops ndokuona ndisangana nepamashops apo. Before cave nondiudza ndouya pamashops ndokuona pamashops. Tikauya ini tinongokuti ngatisangane pa 10 off kuti ndisazorasika noti ngatisangane pa 10 off nokumirira paimba ine upstairs. Pamukoto wacho. Paglenview 3 mashops apa panenge patori padhuze unongosimbori kuri pamashops kungoti mashops anenge ari ku-right side handiti ndizvo? Anenge ari ku-right side. Okay. Padhuze nepanhu pauri kutaura ipapo. Plus ndaiva nefriend yangu anga ine surgery padentist pamashops paarea ipapo. Ndongoziva kuti aripo vanika upstairs. Watikadzi handiti? Ndisangoziva. Ndozva kuti paupstairs palaxsave pava nedhokta ipapo. Uri kuita Dr. Shah. Okay. Dr. Shah unovaziva? Zita maybe, but mu-Indian. Dr. Shah murungu. Murungu kwete mu-Indian? Yes, ikoko zvese sengomuti murungu but vana vadiki iyeye. Zita ndinofunga ndora ndingangoziva. I think anogona ari maybe because anopinda ndozvati chechi yavo ndeyechimuslim. Saka ndozviti then kune kwaDr. Rigava uko pamashops enye yayo. paDr. Rigava unenge wakubva kumashops wangonanga nerodhi uchikwira kudhuze nekuzayoja. Ndinganyepesha. But zayoja yakanangana neupstairs iyo yakutaura zvayo. Okay. It's been a while. Wafara kahanzi Dr. Shah vachipona zvino here. Yes, varipo Dr. Shah but ndiri kunonzi building yavo vanenge vachimboramba vachirenovheta but pakurentwa nevanhu vakawanda. Like vanenge vakavhura mashops. Okay. So varipo Dr. Shah. Talking about doctors, ndakarwadziwa last week ndakanzwa aiva doctor wangu ndikubva ndichiri mudiki ainzi Dr. Mary varidzi vakashaya. He was our family doctor, eh? Sorry. Samanyika. He was a very humble and happy fella. Sorry, Chaco. Avariko ndovaitibaya vava Dr. Shah. Dr. Shah ndo doctor wako.
Chibhuza kuti dokta wangu ndiani. Ya zvinokudzwa izvozvo, zvinokudzwa kuti kusatoziva kuti dokta wako ndiani zvinoratidza nyasha dzaMwari hei. Maybe dai kuri kuThailand ndaigona kuudza kuti dokta wangu ndinhingi. kuThailand wako usingabve kunana chiremba here? Ndeiitwa mareview saka ndaigara ndamboitwa macheckup. Okay. Yeah, I remember your story. Specifically kuti ndeupi ende ndairequesta kuti kana ivo vasipo ndinaona ndakutovaziva mafesi but kunoku ndozivani kana kuclinic kwacho hasati tombouzana. Yeah, I understand. I remember uchizotaura nyaya yako uri kuThailand. Your story yako ya zinaru MTD same handina hanzi kuri sei kwamakomba kuri go kwamakomba wati muri kudhuze nekwamakomvere ndokwatinotoenda kwaOK. Okay. Turina unotenga kwaOK kwamakomba netoka. But area 8 iri kure hangu. Ndokutaidika ikoko kungoti kwamakomba area 8. It's a distance Shero. Area 8. Area 8 is a distance. I say distance zero. Unongochifamba unokwidza naWillow or unongochipinda nemukati. Hati pamakomba ukangobva pamakomba po opposite road isi tinongokuti area 8 vamwe vanokuti hakusi but takangokura tichingoti area 8 kwese ikoko. Okay. Area 8 because inini area 8 yandoziva kunonzi kupedigas kumapranga inonzi pedigas, right? Is it? Pedigas eseni kunotengwa zvinhu here kana kuti kunotengeswa mafurniture, machair, masofa, mawardrobes and stuff. Tichitenda kuti ndokwainotangira manje ikokoko ichidzika kudaiwo ichizunguka pane imwe road inokukata handi pane hori riripo so iko kunenge kwakugrevi 1 area 8 inenge yasara uku ndo makurisa ndakaita kuti area 8. Okay. Saka kwese chienda kudai kukozoita chirwisi chiripo ndochinoganhirawo area 8 izvo zvikutori nearea 8 new mastands ariko so akatosiyana nemaold ones. Mastands kune mastands kwauri kutaura ndo kunotangira unenge wakutoenda kuGlenora. Is it A or C? Maglenora handinatsomaziva manje but ndokuziva kuti ndokunotangana naGlenora. A, B, C handitozivi kuti inondiconfuse. What I know Glenora B ndo iri pakati uchibva kwamachipisa here, but handizozive kuti A ndo iri wakuenda kuGlenview kana kuti ndo yaunenge wakuenda kuWaterfalls. ndoziva Glenview 7 ndoyo ndoziva mendikudze nzvimbo dzandoziva ndoziva Glenview 1 Glenview 2 Glenview 1 iri uku Glenview 2 iri kudzasuku kunawo kune kunonzi kuZero kumanew stands kunonzi kuZero. Glenview 0. Wow. Kunonzi kuZero kota kuGlenview 3 then Glenview 4 Glenview 5 handizivi kuti kune area inonzi Glenview 5 It's my first time. Iriko Glenview 6 handizive nokozva chikoro. Glenview 7 yes ndoiziva. Isu hatiti kuGlenview 8 toti area 8. Glenview 9 handiizivi kana iriko hakuzodina kumberiko takwenda nabudiriro 1 budiriro 2 budiriro 3 budiriro 4 budiriro 5 ndo dzandoziva nzvimbo idzi. Plus budiriro futi inenge kuconfuse futi layout yacho. Like you remember when I first asked kuti area ine imba ine upstairs, I thought it was budiriro 3 but ibudiriro 1 handiti
ine kakuconfuse futhi budi racho, like the layout kuti 1 2 3 except for budiro 4 and 5 you can actually distinguish kuti ndo budiro 4 ndo budiro 5, but pane budiro 1 2 and 3 dzine kakumixana kind of in between pakati paipai. chokwadi. Vanhu mene data rangu richiri mere inasi kushandisa wifi kamazano saka totamba mangwana handika. Ushandisa Econet straight? Ndikushandisa Econet wifi bundles ema40 USA. Eish. Yeah, pakaipa ko inonzi MiFi yandongonzwa ichitaurwa naComic Pass pamacomic awayo. Ndori nayo inini but ine problem ndinayo but zvandikambotsanangurwa nazvo zvakasiyana-siyana. Let me just wait kuti lockdown yacho ipere ndozoenda kundombonofambira but handinoziva so far so good. Zo yakakonfirma kuti kuno haiuyi zvayo haiuyi kuzoizwa vamasha inoakato. Eish. Ngama one ko what's it called net one. Chaenda kunotarisa futi magozi zvikwa kwakambovharwa saka chatotarisa futi. I wish I could help. I understand I understand the feeling. I mean, kuti hey, no zana wangojaira the Wi-Fi, then most sanga the hassle. Ibhadhara ma40 chamwana. Mangwana ndofana kutoisa ma40. Guys, bye bye, good night. Neniwo ndakuenda. I hope because ndine 6 gigabytes kasaka nangoti ndichile but I'm sure mangwana inenge yapera. Guys, thank you so much. Thank you so much, Shema. Good night, eh? Kuno kutkwatoyedza. Kuno it's 6 a.m. eh? Kuno it's 12 a.m. Takufana kuita midnight prayer. Iri bosha. Take care. Alright, bye bye. Bye. Guys, neniwo ndakuenda. Good night, guys. Bye bye.